Pane mfana wechidiki wananzwa uri kuchema. Uri kuchema neko mfana? Iyo mfana wadi kuisiya kaimbo yacho. Mfana wamiru pamawane. Sorry zvako mfana wangu. Toya kuna chigudo. Tukonza mafanza ari kupikisana. Vamwe vari kuti hanzi chigudo chinogara kuBorodale. Vamwe vari kutaura kuti hanzi chinogara kuma avenues. Hatinatsokuziva zviri kuedza kunzi chii. Hazvinazo mosa chikuru kufema. Naicho kwadere kuti toko wapera. Kana zvadaro hatichazivawo isusu. Amen. Ndiri kunzwa mafanza ari kuti hanzi Jasignal ari kuchemera kudzoka kuEngland oro kuchando. Nyarara zvako mfana wamu tichadzoka mai manje kana wakugona kuimba. Toya pana Soldier Love. Hanzi kuti Soldier Love ubvise bvudzi rasta. Hanzi wakanga wakuremerwa nemusoro sezvo mazuva ano uri kupera. Nofunga vari kungozvidzikira wega mafanza acho. Handisiri ndadaro ini Soldier Love. Ndikunzwa mafanza ari kuti hanzi mubhanditi nyange ukaimba zvinenge yaufoka svika pana Soldier Love. Ini handisiri ndadaro. Amena vanozvitaura. Kuna Rascal Label hanzi nemafanza uchazi chinhu icho kwadere. Zvichaita mfana wangu pari kungoda hit song chete kuti zviite. Muri yeZimbabwe ngatisangane muchikamu chinotevera Kings Sengo Production. Ndofunga time ndoyandirowa. Ndoda kusimbisa Mudara Diva nemamwe mafanzi anotisimbisa tichiti ngatibatane muchikamu chinotevera. Production.